Mava introduce. Do adzimai vacho. Vapfeka. Yes. KaKeiza. Right. Iripo. Ngachifane cha. Ndikudai nevanhu vari kupfekawo kubackground. Ndikubatika. Vatariri veSly Media TV, nhasi uno tiri kuMountDarwin. Atisi kuuya nenyaya yakanaka, nyaya yatiunza panapa paKaKeiza Dam. Inyaya yevarume vaviri vakanyura mukati medhamu irori rinonzi KaKeiza. Tiri kunoku kuMountDarwin, pedyo nepaMountDarwin Center. Nyaya izere tichazenge tichinzwa kubva kune vakanga varipo vanosanganisira mudzimai wemushakabva vakanga vari pamwechete nehama dzavo. Iye zvinezvi tine veSub Aqua vauya panapa. Regai tinzwe vachitaura nemudzimai wemushakabvu. Akapinda na muona pane maningiki pane zvegreen zviri pamperi pakati pekatava. Izvo zvekuita zvokupedzisira. Ipapo pakutamba kutogura. Vanoziva basa ravo. Tiri kuona zvinezvi vachibuda nemushakabvu. Mudzimai wemushakabvu ave abatikana. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.